Kanoi mabuja tauya nonhau dzomanhoko dzozuva rechinomwe mwedzi uno wakakunguruma. Mabuja tiite bauro kungwarira kugara takati ngwangwangwa nokutoti chirwere chodzihwa mupengo chatekeshera nyika yese. Kureketa kuno kwai chatosvikawo nokunzvimbo dziri kumaruwa zvokutoti dunhu rega regani ratoonacho. Tirambe takangwarira zvokutoti tireke kugwarashiwa nacho. Tirambe tichifukira, tirambe tichimwawo maguchu anonwiwa nevamweya kuti zviite zviri nani. Tinoramba takachengeteka. Mapurisa nyasi aburitsa mazita avanhu 22 vakagwarashiwa mutsaona yakaitika kuMhanduwe. Idi tinoramba tichindoti mweya yavo izorore murugare. Apo sezvinonzi zviribe kukwana nyasi paita pokare imwe tsaona kunzvimbo yomugwagwa wokubulawayo unoenda kuVictoria Falls wauraya vanhu 3. Kwai motika yeGranvia yange yakatakura vanhu vanosvika 29. Idi mabi yangu heno kuti zviri kumbotekaira sei vanhu vanoita kuronga vanhu vari kuronga masaki aiwa zvisvinuba ngavagoite tuzvinu. Nyika yeZimbabwe mangwana kwai iri kugoboya tumushonga 2 miriyoni turi kubva kuChina. Toramba tichitenda waChina nokutendawo hurumende yedu kuti yaita tuzvinu apa. Tiri kuringira kuti tigoboya kuti wanenge wachiitwisa kupi nokupi kuti tigoziva tigokunyepai. Ipo tinenge tangonyepiwa mabi yangu ndimi munotanda kuzvimbwa. Ticharamba takakunyepai takaringa kuti zvinenge zvichienderana nekupi. Kwai vanhu vanosvika mubodzi pawana vari kumajere medu wakamirira kutongiwa. Ipapa zviri kutorwadza nokutoti uwandu hwevanhu vari mumajerimu hunogona kunge hwakadzikira nokuti kunyange waribe mhosva kana kuti wachazobatiwa unzi waribe mhosva wese wandoripo pabodzipo. Zviri kuramba zvindohwadza heno kuti zvichaganadzirisiwa sei kana kuti rini. Toramba takandoringa. Masangano akazvimirira ega ani anyorera Tafadzwa Muguti tsamba yokuti aite tusvinu. Wamunyorera wachimunyepa kuti ndiye bano mvumo yokugowanyepa kuti wagouye kwaari so zvaakareketa sondora pfuura. Toramba tichizvikudza izvi tichimba kuti zvichatetekerwawo pokare kuti zvirambe zvakanaka munyika medu, mutongo urambe uri mutemo chaiwo chaiwo. Kambani yeZupco kwai yagonyepa wamakombi wairi kusenza nawo kuti waderedze mitengo yawo nokutoti ipapa zvanga zvakunetsa vanhu vachienda havo kotsvaka motika dzomushikashika kuti wagotekaire nokuti mabhaziya akakwidziwa zvakanyanyisa. Toramba tichizvitenda izvi tichimba kuti zvinogona kuita zviri nani, asi ipo tawabvunza kuti kohoko ndizvo chere zvakaitika waramba kupindura wakati wachagotinyepa kana ngwazvo zvakwana. Heno mabi yangu ticharamba takaringa kuti zviri kuenda nepi. Kuno matsotsi 4 aisiwa mujere kwemakore mapfumbamwe mubodzi wanoti Tinashe 15 ano makore 27, Joseph Tondoro ano 43, Clifford Mutandi ano 30, Chamu Mavhunga ano 26 waisiwa mujere nyasi nokuda kwokutengesa nyanga dzonzo. Toramba tichitenda wakaita kuti zvibatiwe izvi zvakatonaka idi. Mudare reparamende muno nzvimbo dziri kusvika 29 dziri kuda kuti dziisiwe vanhu. Ipapa heno mabi yangu kuti dzichagotekaira sei. Tinoimba kuti mapato ese vari kunhadzirira kuti vagoite zvokuti pachanzi sarudzo dziri kuitiwa wanenge wakanhadzirira. Toramba takandoringa. Bazi rehurumende rinotekaidza nezvomutemo reJudicial Service Commission ragoti iro richaita bvunzo dzobasa dzowatongi wachafanira kuisiwa kudare guru ronyika wanosvika wapfumbamwe. Kwai watongiwa wachaitiwa bvunzo muzuva re26 kusvika zuva re27 mwedzi uno. Kwaisiwa vanhu vanosvika 33 chaiwo kuti wagomire wachiitiwa sarudzo kubvunzo Toramba tichizvitenda izvi ticharamba takandoringa kuti zvinenge zvitekaira sei pokare. Chikwata chonhabvu chomaWarriors nyasi chatamba neMozambique pakashaya mwisa mumwe. Heno mabi yangu kuti vari kumbofungireiko vakomana ava. Ticharamba takafungira kuti vanoitawo tusvinu kumutambo weKosafa iko vari kutambira muSouth Africa mu. Ngatitendeuke zviri kuitika pasi rese. Anonzi Akani Simbine wokuSouth Africa kwai aita ndiye munhu amhanyitsa zvinokunda vamwe vese vakambomhanya muAfrica muno. Toramba tichitenda kwai amhanya masekondi anosvika
mapfumbamwe anotumwe tumasekendi tunosvika 74 pachirungu woti 9.84 seconds. Toramba tizvikudza izvi. waKenneth Kaunda Nyasi waikiwa Nyasi kunzvimbo inoikiwa wanamutungamiri wenyika kuZambia. Walungu wakaenda kumatarodzi mhosva kuti wagotore mutumbi wakaundayu. Idi mabi yangu pariba agoziva kuti zvii zvinonyatsoitika newatungamiri wavo vanoramba vachindoda mitumbi yowakuru wenyika. Ipapa kwatonzi zuva ro2 romwedzi wakubvumbi richatoita holiday chaiyo munyika yeZambia nokuti ndiro zuva rako zvahwa iwo wakaunda. Idi mabi yangu aiwa toramba takalinga. waMalawi wanyadzisa Nyasi pabuda kuti wakatumira wanhu wanosvika wapfumbamwe wasiriba wanhu vari kuenda kotamba mitambo yemaolimpiki. Vari kuenda kotamba mitambo yemaolimpiki wakatumirwa 5 bedzi, asi pariba agoziva kuti sei wagotumira wanhu wakawanditsa kudari kuti waende kuperekedza. Idi zvakatooma. Ethiopia yatiyo yagonyora tsamba kubazi rehurumende rinolingana zvokugadzikana pasi rese kuti ireke kugodzimiwa kana kuvhiringidziwa panyaya yedhamu rayo reGrand Ethiopian Renaissance Dam. Iyo iri kuti dhamu icharibatsira kuti rigoita mari pabodzi nokubatsiridza dunhu rese ronyika dzokumabuda zuva kuti dzibudirirewo panyaya yemagetsi. Totosvira kuti dai zvaitikawo idi. Mutungamiri wenyika yoHaiti apfuuriwa Nyasi nomudzimai wacho wakabva wapfa. Toramba tichindoti mweya wawo uzorore murugare. Pariba agoziva kuti wapfuuriwa nani kana kuti sei wagopfuuriwa ndiwo. Toramba tichiringa kuti tichagoboya kuti zvatekaira sei, asi zviri kuramba zvindohwadza vazhinji. waJacob Zuma vanogona kundopfikiwa Nyasi kuenda kujere. Apa ipapa kwaiwa Ramaphosa watotumira kunyange nomauto kuti anhadzire kuenda kopinda kumba kwaZumako. Idi heno mabi yangu kuti kuchamirira chakanaka chere, asi ipapa ticharamba takandolinga tichiimba kuti zvichatekairirana zvezvino. Tiri kufara nyika yeBritain yati ichabenhutsa nzou 13 kunyika kwayakadzitora kuKenya. Toramba tichitenda izvi nokuti dzaifanira kunge dzisina kutombobvira dzaendesiwa kuUK iko. Munyaya yogumisira yaNyasi kune vamwe vari kuti peno maolimpiki achareka kuitiwa kana kuti kucharambidziwa vanhu kuti vaende kumaolimpiki kokoona nokuti kuTokyo kwaita dziwa mupengo riri kuramba rakakwidza. Toramba tichitenda kuti tichiimba kuti zvichachinja kuti wakuru wenyika waite zvisvino. Tiri ipapo mabi yangu aiwa kwaNyasi togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.